mutungamiri wevanhu Abigail Nelson Chamisa panguva inoyi oya achipa vanhu assurance achivaudza kuti aiwa we may face machallenges atiri kufesa right now as a nation but zvese zvichapera. Sanapinda mashoko anobuda panguva ino atinoona kuti Abigail Nelson Chamisa aiwa sezviringotaura mahunga kuti ava kudzoka muactive politics. Panguva ino iri kuonekwa kunzi Nelson Chamisa akabuda pachena akataura akati aiwa isusu tinozviramba zvikuuya vanhu vachidismisa ma2028 polls. Sanapinda mashoko anobuda toko naAbigail Nelson Chamisa muzuva ranhasi panguva inoyi aiwa nemasupporters ake neaudience yake nobosubscribe like watombe bell icon. Tichipinda panapa pabhendo pake anobudanyira achiti Zimbabwe remained bad and safe. The iniquity of the throne has reached its full measure. Now let the throne of love, peace and forgiveness be enthroned. Let the new order kick in and be established. Let the scepter of righteousness be restored. Let there be a return of reigns to the hand of the Lord's appointment, anointment, and consecrated. Let the nation be reborn into righteousness. Let barriers break, gates open, scrolls unseal, and a new order arise. Zimbabwe shall not continue to miss a moment. She shall sing and she shall bathe. Zimbabwe shall be saved. Blessed Sabbath, always and forever. Nelson Chamisa ndomashoko anouya panapa assurance aiwa anouya panapa achiudza mhuri yeZimbabwe panguva ino patoona Abigail Nelson Chamisa panguva ino ari kuonekwa kunzi ndo the last hope yenyika yeZimbabwe. Panguva ino vanhu vese vakudzokera kuna Nelson Chamisa. Panguva ino vanhu vakamboda kumbozama kuda kumbomira nevamwe maopposition members but kuri kuonekwa kunzi vese hapana zvavari kubetsera. Bomushogeza panguva ino people they are not so sure kuti Bomushogeza panguva ino ari kuita nezvei but vanhu vakangomira vachingotemba naye but panguva ino their hope inosara ingori kuna Abigail Nelson Chamisa kuti aiwa ndiye munhu one watinoziva kana kuti vanoziva kuti aiwa mwoyo yevanhu aiwa iri kuna Nelson Chamisa. Pinda comment section medu kuti mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.